So Greatman itoridza kuti mukomana wecontroversy. Yes, pese panotaura Greatman nyenyedzi dzinodzika. Mukomana ari kutaura iye kuti anotongangura ende china anochibhanya ichi anobata basa zvekuti du. He says paakaroora he had more than 4 girlfriends. Vakatosara vachicheva kuti mukomana waenda. So that is Greatman for you. Yes, Greatman ari kuwanika mucontroversy dzakasiyana siyana. Vanhu vazhinji vanomushoropodza vachitaura kuti nehurema hwake nedisability yake haakwanise kungangura. Vamwe ndo vakatoenda further kunoalleja kuti Suleiman ndiye anga achingangura mukadzi waGreatman. But now Greatman takazomona zvakare apa podcast yaDJ Ola achitaura kuti aiwa ini ndinotongangura and aitaura zvemastyles akasiyana siyana, aitaura zvana women on top, aitaura zvekuenda kumashure kumagaro ozodi so yeah it was something else. So ipapa tikuona kuti zimselepo ndo yaposta ichitaura kuti Greatman ari kuti ndakaremara zvangu but ndinotobatawo basa zvekuti tu. Inini guys, to tell you the truth, pandakanga ndiri kuSouth Africa ndakambogara nevanhu vasingaone kana kuti mapofu. Ndakamboita this other video on YouTube. Haina kuita zvayo mukurumbira, but if you want you can check it out. Put the link in the comment section. Ndichitaura inini kuti ndakagara nemapofu ende vanhu ivavo vane musikanzwa ende isusu tinotovaona kunge vanhu vakarema tobatata sezai, totoona kunge hamena vari frekayo. Aiwa havasi frekayo. Kana delegate vanhuwo vanotongoda kutongotreatwawo the same nezvaunongotreata munhu ari able bodied. Kungoti isusu tinozodhipisa stereki toda kuzobva tavaona kunge amena. I remember ndichigara kuSouth Africa inini pandaita zvekukumbira mari nemapofu. In that video unoseka wega and you learn some people have been commenting vachitaura kuti I'm a good storyteller. That was not fictional, it is the truth. Ndakakumbira mari nemapofu kuSouth Africa for almost 2 years, if I'm not mistaken. For almost 2 years taikumbira mari kumabhazi, mumarengi, mumatreni, kumarobots, and I have the experience yekudhila nevanhu vane urema. In that case ndaidhila nevanhu vasingaone mapofu. So vanhu ivavo vanotonakirwa, vanotogara muworld yavo inoto nemascandals avo, vanotorana vakadzi, vanotorana zvimoko vasingaone kudaro, and vanotoone power rekutoudza vanhu vacho vanoona zvekuita. I remember inini ndichigara nemapofu vaitokuudza zvekutoita kuti so aigona kutokurambira kuti haina handidi kuenda kunokumbira mari newe, hauna experience and all that stuff, kuti waigona kutosafa watofa nenzara. There were a lot of things that were happening. So handirambire Greatman kana achitaura iye kuti anokwanisa kutongangura kutopfuura kana kuti inini, because kana tasvika panyaya dzacho ndopanoona kuti murume zveshuwa. Kana nkamba ichingangura, kamba ichitongangura ichitoberekana dzichiwanda, kuzoti Greatman wamanaka miswa chitomiswa chaizvo. So vanhu vaitaura kuti Greatman akangangurwa mukadzi naSuleiman, aiwa miswa. Mukomana ari kutaura iye kuti chibasa ichi anochigona, chinhu ichi anochimhanya ichi, bhora anotopedza, masports anopedza, uye aitove ne4 vanhu vanga vakatotarisira kwaari kuti ticharoorwa naGreatman. Anomurunzwa achizoonosarudza waakatora. And remember kuti mukadzi akatorwa naGreatman haatorina urema, akatonyatsokuwana zvinhu zvake zvese. Saka zvinotoreva kuti Greatman anga atori nepotential yekutoita, andone nepotential yekuita everything. Greatman anoprova there are a lot of there's a lot of proof inoratidza kuti Greatman anokwanisa kuita zvinhu zvaari kutaura izvi. Look Greatman kuti akaita masongs anonakidza sei. Greatman nanhasi akaita that foundation inonzi makumbo kuvanhu. Saka zvinhu zvese izvo zvinotoitwa nemunhu anogona kungangura. Haugone kuita zvinhu zvese izvozvo usingagone kuita sekungangura. Antimurikuona. Saka kune vanhu vese vanenge vachionera vanhu vane urema pasi vachifungidza kuti havagone kungangura kana kuti havazogone this and that.
muri kutotamba. You can see even in the likes of ana Chipo Mchengwa vantoone vana vavo. I don't know if it is true kuti Chipo antone mwana wa Sniper Storm. Saka you can see kuti munhu anogona kuita urema zvake but hazvimuchadzisi kungangurwa. Kana kungangura wese kutongangurwa necelebrity. Saka vanhu vakaremara vanhuwo vanotodiwa vanotodika. And there's this interesting discovery yandakaita yekuti chinhu chinotonyatso kudanana pavanhu chaicho haisi physical body but it is the mind. Kukwanisa kumeja zvakanaka kunoita pfungwa. Kana vanhu pfungwa dzenyu kana njere dzenyu dzikapindirana, vanhu munotodanana regardless yekuti mwana disability mumwe akadini. Ndosaka nozona varungu vaidana vanhu vatema, ndosaka notozona vanhu chaivo vachitodanana nembwa. Yes, pane zvinenge zvapindirana ipapa. Vamwe vanhu vanorara nemadhongi, vamwe vanhu vanorara nembudzi. Pane zvinenge zvichitoitika. Saka niti zvinhu zvekungangura izvi hazvinzwisisiki. It's a mystery. Zvinhu zvekungangurana izvi hakuna anonyatso kuziva formula chayo kuti inofamba sei. Saka even fish chaicho dzinotongangurana mumvura imomo ende dzichitoita mazai dzichitoberekana ma1000. Isu vanhu unoita mwana 1 pagore. Fish dzinoita ma1000s of kids. Saka kungangura manganguriro akasiyana ende Mwari akatosika vanhu vese achitoziva kuti uyu kana akuda kungangura anongangura so zvinofamba so. Saka please never look down on vanhu vane urema. If you think kuti Greatman angangure kana kuti agone kungangura, I will challenge you kuti iwewe ipa kana kuti siya wavharira Greatman nemukadzi wako udzoke uone kuti aone aone pano matwidzere. Saka regai Greatman aitaura kuti haiwa mungakoshore henyu mukataura henyu zvamunoda. But kungangura ndinogona, ndinotongangura zvemhando yepamusoro. Nonga makamunzwa mukomana aitotaura zvemawoman on top, maStairas akasiyana siyana. And apo apurova zvakare kuti paitove ne4 vamwe vanhu vanga vatori in line vakatorwadziwa kuti mukomana aenda. Guys, never underestimate munhu regardless yekuti ane disability. Mwari akatosika vanhu achitoziva kuti uyu akadai. Kune miti chaiyo yekuti yakatoremara, mumwe muti wokuti wakatogonya wakadai but unongobereka muchero. Vanhu vachitodya mango. Kunotoone zvimwe zvimiti zvipfupi zvakadai zvemaorenji zvinotobereka chakadai chakasvika mutsapu. Asi vanhu vachitodya mafruits. Saka kuita kwaMwari, Mwari akatodesigna zvinhu zvakadaro. Saka musashore vanhu vakaremara muchiti vane zvimwe zvinhu zvavasingagoni kuita muupenyu. Greatman andone mwana wake atokura vanhu vachimushora kudaro vachiti agone kungangura. Apa aprova kuti no, inini kungangura ndinogona. Chandingaziva hangu ndechekuti anongangura maraunds mangani. Your personal information. I hope in the future acha disclose achitaura kuti anokwanisa kumhanya marathon kilometers mangani. So if you like these videos, please subscribe, share, like and ring the notification bell. Don't forget kuti kana tiri panapa guys tikutotambura tototsvaga tumari neYouTube ndo mabasa acho asara muZimbabwe munyika hamuna mabasa. Please support a brother. Thank you so much.